Dear content creators, ndakambokuitirai part 1 yecontent creation. This is now part 2. Inzwai munzwe kavasikana nevakomana. Kana waita content creator, usacheuke zvinhu zvakawanda zvotaurwa nevanhu kuti vanoti chii. Handiti ramba wakadzvanya. Problem ndeyekuti people they don't know kuti Facebook is side hustle. Handiti munhu wese wamuri kuona ari pasocial media itori side hustle yake. Saka haunganzisiya basa rako kana kuti siya kuita imwe side hustle tikati social media chete kana uine imwe side hustle yaunoita. So iside hustle yekuti unoitawo part time panenge uripoita part time woenda. Kune vamwe itoriwo side hustle yepermanent. Anditika that's fine, that's okay. Kana wakuita content yako, make sure stick to your original content. It's our original content. How do you expect to make money? Kana uchita content inenge siri yako. If you take somebody's content uchisa pa page pako, ndipo pa pamunozona screenshot yekuti nanenga wana $20 kupera kwa mwezi kana kuti $50 kupera kwa mwezi. Handiti muri kuona ukaita content yako zuka iye pacha zvake anoto identify originality ye content. Anoto identify kuti originality ye content. Kune vamwe munotombona mchitumira message yekunzi well done for being consistent with your original content. Original content pays more than content inenge iri yomwe munhu. Handiti muri kunzwa. Saka stick to your original content, make your original content pakutanga. Handi muri kunzwa. Ndakambokuudza nyaya ye content kuti content chaiyoka make a video antika uchifamba apa. Bika sadza, bika muriwo, ita chakawanda content. Handi muri kunzwa. Content haumbofoka perwa ni content yako iri original. Haifi yakapera. Right? Ndoda kumbotaura panyaya yevanhu vanenge vachiti vanodiscourage vamwe vanhu pasocial media vachiti ningi apera pasocial media. Munoziva here kuti mapage akaestablishwa kudhara. These pages are established kudhara zvokuti right now akatomira. Whether ndakanda video ndichipfeka bhutsu ndakabva ndatokangamo ndakanda video ndakaenda kwandaenda, the video will pay. Richandibhadhara maretsi emari hambofa akafanana guys. Kune vanhu vane mapage madiki. Ndoda kupa a very good example ende muteererese. Ane page rine 70,000 anobhadharwa mari yakatonaka yakareba kudarika munhu ane page rinenge rine 400,000 people. Ndoda kuti mugare makachiziva because we 70,000 uyu akavhura page rake antika ende ari consistent and the person is akastika ku original content yake. Page rake riri clean, harina violation, harina chipande. The person will get paid more than 500,000 people. Munozviziva kuita manamba akawanda pa page akusiriko kubhadhara. Yes, kana uine manamba akawanda pa page rako riri clean, risina zvipande, it means more money. But kana une page rakangokura rine zvipande risiri clean, unotogona kuwana munhu yevapura kumwedzika achiwana $400, $300, vamwe vachirova $2,000, 2.5. Munhu anenge ane achinda kubasa, munhu ane side ane imwe hustle yake, maybe let's say yekutengesa motikari. Ndoyezotsanangurira kuti munyatsokunzwisisa. Maybe ndine side ndine business yangu yekutengesa motikari. Anditika aunganzisiya business yekutengesa motikari ustike neapa no. Anditi unoenda kwaunoziva kuti uku nokuti Facebook i-app, it's a software yaZuka. Anditi Zuckerberg is paying all over antika the world to certain countries. Saka nasi akafuma asina mari kana takafuma akanyura muzvikwereti kana takafuma akati nasi mari yangu yakwana handichadi, he will just remove that software zvobva zvapera. That means social media, Facebook akusisina. Saka kuti munhu angakamirira kuti todaita haso ye social media chete, that means wakutovhara. Munoziva here kuti nhasi Zuckerberg akaita zvandataura izvo kuti ndakuvhara Facebook yangu, you hardly see vanhu pasocial media. Do you think kuti vanhu vanenge vachiri pasocial media panosara vanhu vangani? Because vazhinji they are here for mari yaZuka. Iside hustle. Vazhinji vedu we are here for mari iyoyo yaZuka because ndinotoida. Pandinenge ndawana mukana ipapo ndinotouya ndoposta kana ndoya ndoita zvandoita ndoenda. Handiti ndiri kwandinenge ndichindiri mari inenge ichijenerata ichipinda. Vanouya vachituka chaizvo vachiwedzera mari zvichiinda zvakadaro.
Saka musagara zvipe pressure yekuti wakutogara ko 24/7 uchingoti rega ndimhanye ndigare ndiripo, rega ndigare ndiripo kuti kone ndidaiso, rega ndigare ndiripo. No. Unoita one live yako, one video rako rinogenerata mari yekuti unoti video rangu rapinda mu $300, $350, $500 zviri kufamba sei. And you'll be asking yourself, yes, my numbers tinomada for engagement, because Zuka now also pays for for engagement, for my comments. He's now paying for my comments, not to everyone, to certain pages established kwa Zuka. Zinobadara my comments. Kuni mapeji anotobadara my comments, kuni mapeji anotobadara my love ni my likes. Pani pampono zona chikumbura ti say okay my love ni my likes. These people, they know what they are doing. Vari kuziya zvari kuita. Ari kubadara mamwe mapages izvo nizvo zvezvo zvinotobadara. And that ndikudze kuti mari yetu yaZuka inonaka ende imari yakawanda. Kuni mapeji akato establisha kudhara. Imari yakatowanda kudarika sometimes salary yaurindira kubasa. But hazisi nje kuti ungatoda kustika ndobva ndafocus nacho, because it's something that was invented by somebody, and the very same person tomorrow can wake up thinking kuti let me just close this. And maona kana tipane zvinenge zvaitika, and then what? So don't listen to people paninga zati wazopera wadai over pressure. No, keep your other side hustles. If you are going to work, go to work. You know what you are doing. Zuka msa 25, by the way akubadira msa 25 kwete msa 21. Msa 25 panika chibadara kubata mari yako. Mari yako unai. Autojika mari yako. Ani mashona yapinda muomwe. Mari shinu. Mari shinu. Kote mari kudara. Munhu wese anozviti ndine mari, anozviti handina mari. Wese ari pa social media, as long as ari kuti ndipe star, as long as ari kusa PayPal yake, as long as achiri kungoita whatever content yake pa social media, it's all about machangura. Inyaya yemari. Pasina mari, you wouldn't find so many people on social media. Bless them to those who come just for entertainment vachienda. Vazhinji vedu takanyangira begi. Ndora takanyangira. Zvokuti begi rikanzi nhasi ravharwa kana kuti Zuka a disable account zvachose motokanga motokaive nevamwe mai veproita pa social media apa. And again ma content creators anditi zvakudependa ne content yako. Content yakawandisa kana uine mazama kwaya and you want to make them content. Ita content ne mazama ako. As long as kumba kwako andika vanhu vari comfortable nazvo. Murume wako ari good nazvo, vana vako vari good nazvo, go for it. Andika kana riri garo uchiita content nenyashi dzako, do your content nenyashi idzodzo. Let them come and popota for engagement uchidzivhura nyashi idzodzo. As long as murume wako vana vako vari bonazvo aluta continue. Kuna kuti inise kwangu kumba kwangu murume wangu ndiye anotobata kamera kana ndichizozunza nyashi kana ndatoda kuita zvisili. Vana vachitofanira kusaka kuti munombatina comedy ndichiita zvane ndichitoita. So ndinotorova ende ndichitorova. Saka namba kwenyu zvichibvumirwa itai yamunoita. Zvokuzonzi hauna hama hauna chi hama nhasi hauna pokamboenda kati ndipo mari yechingwa ikakupa mari yechingwa inotokupa ma statements. Saka each to their own. Tisandinati hama idzidzi hatinyanyi zviri kudzikoshesa, because nhasi ndikazoita dambudziko ka hauvaoni, you hardly see them. The same applies neniwo. Vakazoita dambudziko zvechokwadi ndogona kusabudikira akati mari yechingwa ndogona kutongomudza kuti handina. Saka mumwe nomwe hama umwe nomwe ngagare kuleni kwake. As long as ndisina kunoka padhopa konchikumbira chingwa, allow me to do that. Ndiri kuita zviri kuisa chingwa kumba kwangu pa table yangu nemhuri yangu. Iwe ita zvako zvinoita table chingwa pa table yako kumba kwako nemhuri yako. We are all hustling and we are all looking for money. So content creators, make content. Ita content chikoro pamumba kuti this is how the house is being cleaned. Ikone ndakuti people who view vachida kuona. Unfortunately, there's one thing that I've realized. Ndosaka takutongomanya ne content iyoyo, because I want money. I want people to come and view benziwo. Wantinge ndichita is chinu chisina nebasa rese, people they view it more than chinhu chine basa. Zvinhu zvisina kana nebasa rese zvinoto zvinyadzi izvozvo ndo zvinodiwa nevanhu. Ndo zvamunoda imi. Stop pretending to be holy. Mtinoudza vanhu kuti zvimune hama here zvamuri kuita, stop being holy for nothing. Kuma page anenge akashamiwa kuti wazvepono munenge muri number 1 kunovhura muchiona ikoko muchinyepedzera kukomenda but muriko. A righteous and holy person haumuwani pane zvinoitwa zvakaipa. Pane panotaurwa zvakaipa kana pari kuitwa zvakaipa, pari kukururwa dzihembe, haumuwani. But munenge muripo only hatiri kukomenda, no, you are there to see, say the truth and shame the devil. Saka munhu akuzvita yaari kuita, siyai munhu aite. Siyai munhu aite zvaari kuita. So content creators,
sikai chepakati, rambai makadzvanya. Tichienda, hakuna munhu anenge achichanzi ndine mari ini ndiri pasocial media, wakatouya kuzoitsvagawo mari pasocial media iyoyo. Takangofanana my guy. Kana Facebook yanzi yavhara, totongovharana, totongokangamwana zvachose kuti kwaive nemunhu. Rega vauye nemakomenzi waya, iri rondimara iri, rondishota zimbuya repakona, zimai iri, zimukadzi iri rondibhowa zvokuti tihoda. Let them bring those comments. Anokubhowa, but you are still going to see her. Hence, Zuka gave you a block button. If you don't like somebody, you block them. But you are there. You're not blocking that person because you want to see what they are doing. Right? Keep bringing in the money. And then let them be there. Because kuti munhu anongo achituka hatokuzivi. Munhu angobva kwabva uye ungotuka woenda. Hamumbofika wemakasangana paupenyu zvachose. Kungoonana pasocial media pazvitongopera. I wouldn't be bothered by hating munhu andisingaziva ndizoti handigoni kufanda kamuona paupenyu hwangu zvachose ende handimupi mweya wekufema ende handichikomba kwake. I wouldn't be bothered by such a person. To say zimunhu iri rondimara rondi, if I should chindimara, I'll just block the person. I don't want to see something that matters me. So content creators, ndinombona umwe achitaka kubatikana nemakomenzi, umwe achitaka kudzosera kumashure nemakomenzi, rambai makadzvanya. Be consistent. Keep your page clean. Kushare zvinhu is not a crime azvirambidzwe. But don't go and take somebody's content page pako unowana $10 per comments. So what are you doing? What are you here for? For $10. Zvina ndite PC yangu, zvina ndichitsvage denga zvangu. Ndiri kumba kwangu $10. I wouldn't want $10. Kana ndoya pasocial media, I want money, real money. 2,000, 2.5 zvichikwira zvakadaro. Ndo mari yande ndichitsvaga. Handi muri kuona, ndo mari yande ndichida. Saka ma-content creators, rambai makadzvanya. Sometimes we are uchitengesa zvinhu zvako, say your other side hustle. Come and make it your content. Uya uite content yako. Izvi zvakutengesa kumba uko, unobika makeke, come and bake the cake vanhu vachiona. Good content, your original content, it will pay you more than content yeumwe munhu yaunenge watora. Handi muri kunzwa, ndatibatsira nema-content creators, ndakambokupai first video, ndichikuencourage, this is the second video, because mari yazuka yakawandisa hamuipedzi. Akangwara anouya kuzonyangira mari, hauyi kuzonyangira ma-enemies. Akangwara anouya kuzotora side hustle big, handiuyi kuzocreata vavengi, ndinouya kuzotsvaga big ndobaya. Handiuyi kuzodhisa vanhu, kana kuzosekesa vanhu, kana kuzongoita munhu ari evil. No, ndinongoenda ndotsvaga bhegi rangu, ndotora bhegi rangu ndorova pasi. Handi muri kuona. But don't destroy your other hustles. Muchiti makumira ne-social media chete. Even vanakora vatinoti ma-full-time content creators, but she's also an artist. Anotoimba. She also makes cups, ma-t-shirts, akanzikora obidi kana kuti wasu kana kuti achitengesa. Hakuna content creator anongoti ndakamirira kuti ndongoita zvecontent creator. They do have other hustles kuside as well. Hatisi kutukana ndasikuru wakamusure zvakanaka.